views. Ani amugesebe kwe. Chatotorawo chibuti wani. Ya. Itsaona leyi itikile kuZupco. iZupco ingenile kurori. Kati vele rori yakafa yakamira parodi. So yabona ile iZupco le yafika ingena ku bhasi lana Gonyeti. Kati kule Gonyeti rafela kona lapha ekutandara kadoma before Ingezi bus stop. Lapha la kutandara uchibva mukadoma mtown. Vere uchingoti fambei. Vane vanzi patandara apa. Vanopaziva vere patandara ndepapa. This is Firstborn. Firstborn vakwazi vantu. Lapana kuIngezi, lapana before Ingezi. So iZupco rafikira ingena. Because Zupco rachimhanya funga zvese zviri kufamba. Wanike kune Gonyeti rakazara mapopcorn ipapa. Rakazara mapopcorn. Chitenda mapurisa ndopekumboita futi Gonyeti riya remadrinks rakamboita zvarakaita futi last time futi. Saka hai pazoyana semapopcorn but haya polisi yakurumidza kusvika panzvimbo.